Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Paita nyaya panapa iri kupisa, pari kubvira kuririma moto chaiko chaiko. Ndiri kusangana nenyaya iri kubuda chabuda nepaPretoria apa maneighbors edu aya. Ma1. The High Court in Pretoria has officially reinstated a legal order to freeze the assets of businessman Wikine Munodani Chivayo, effectively barring him from selling, transferring, or concealing any of his financial or physical holdings. This development stems from a broader legal conflict between Chivayo and his former wife, Louise Sonja Madzikanda. The scope of the mandate is extensive, encompassing his accounts to several prominent South African banking institutions alongside his various real estate properties and corporate interests. To ensure the restrictions are strictly upheld, several government and regulatory bodies have been alerted to prevent any unauthorized movement of assets during the proceedings. This specific legal mechanism serves as a safeguard to ensure that assets remain accessible and unchanged before a final judicial determination is reached. While the current ruling is temporary, it places a significant hold on Chivayo's financial mobility for the immediate future. The court has scheduled a follow-up hearing for 15 June 2026 requiring Chivayo and all associated parties to present arguments regarding whether the freeze should be maintained until the conclusion of the primary case. Parwariwa kwarwariwa ndikukutaurirai ndochinja munofanira kunge muchiziva izveso. Mumwe munhu achangomuka ngoti veduweka zvakaoma. Unozati nemwe miri muhombe vanenge vanhayo vakoma naye. I feel sorry for them because at the end of the day ukaona uri panyaya idzodzidzi, it's not that easy. Pakuti iye anga ari busy kucelebrate the High Court yazoti chakati wazviona kanobva atengera malawyers ake mota dziya ende mota dzedze vanhu madziona mukafara mukati tengera nake mota. But now pane imwe yekufrizwa kwemaaccounts yekuti hapasina, hausi kutengesa, hausi kuita sei, hapana mari iri kupinda, zvinhu zvako zvese zvamboiswa papause because of a certain girl. Pari kupisa. Amen. Ndozviandastenda kuti vamwe muri team Sonja, vamwe muri team Lulu, vamwe muri team chakadaro, muri team Chivayo, mune muchitamira maakwa. It's up to you. Let's meet in the comment section tichionesana kuti munotiwo kudii nenyaya yapo iko zvinezvi kuti vachivayo zvinhu zvavo zvaiswa parumana nzombe. Hapana chavari kukwanisa kunge vachishandisa panguva ino pane zvinhu zvavo zvese zviri mujoni munomu. Kutaura kwandi kutoita izveso, Chivayo itombori shiri izveso, mujozi akangopinda mujoni munomu ishiri for now.